nekumwe tichinda chidero chachikira ndikuradze kumberiwo zvakare. Ndakazenge ndakwedeburwa nehope ndichida kuzama kutora maselfie kana kuti ndakazovhunduka ndagwa foni yadonha pasi kunzi ndakukonywanzwa donza foni pasi. Mwana ndikati konda ndatoinda zvine vanhu nehope zvangu ndikanichi apa handizi kuti indakatofunga ndotete pandakakwenyiwa nemunhu iye ndikabva ndatasa ndikati zvakunenge kwakangoza kunge kudumping site but it looks like a nice town zvayo uchipfuura but zvinenge kwakuwanda kemadumping site ndo zvinhu zvandakanotisa tichisvika this area yakavakwa mabuildings akanaka chaizvo akawanda chaizvo asi takatoidarika inaitsa kuti itete ndikatombofara ndikati finally ndanyara hodlo hauchadi chirega nda sei tikaze tichinda inaithoti kuti tichasvika kama 6-7 ndo pandaifunga kuti ndo patichasvika kuningirikini kuMalawi. Hino aiwa tachiri vambishi apa tasati tatombodiya papa tasati tatomboibva zvedu tatiri kutotanga kutodzidzira kukambaira patatasvika apapo kure guys andikunyeberai kure kusingatomboiti kwete mbijana sando zvamuri kuona izvo kusiti yacho tatasvika. Ko ndandichimboziva here kuti Zambezi inondosvika kwese ukuku indototi koiro gungwa ndoripiro indakambofunga ndorwizi rwacho runemberi rwekunzi hoita mafloods achiuya kupi kuZimbabwe. Ndanombotovharavharapo ndatoka kuti ndikaonekwa ndichitora mapurisa angatozotanga kuti vhirevharevha panapa because mapurisa akawandisa I don't even know kuti vanenge vachitsvake chichezvo but akawanda apanenge akazara nepfuti murodhi imomo atombojaidzi. So iri rwizi urwu ndakazoriona rakanzi Zambezi ndikureva kuti ndofunga vanoti Zambezi iri ndikati that's nice ndotoona tributaries geographical terms ndikati aiwa zvakanaka rwizi gose tichingoinda chete ugogo ndikati ko Zambezi ndokwainonosvika kuno inosvika nekwana nekumozambique ini kuti achokwa ndandisingazvizivi ndatakauzoona zuro ndandingambozivi handingambodi kurera nhema ndaisazviziva kuti Zambezi unouya nekuno uchinopinda nekutete I think from Yekeramena kuti kutete kwacho unozoenda nepi from Mozambique unolinga nenyika ipi yose igungwa here igwizi handizi kuti toti river here Zambezi river kandi obvious saka ndokwanosvika kusika vanhu vazhinji vacho vari kusaidhi kuku ndomavanoiti mukati imomo ndomavanoenda tikatoshamisika ndichiona vamwe vanhu vachoni vanorimba kumariver banks kuya ndokwavanoenda kundotanga kutodzvara mabagwe kana kuti pakati pacho paipai panoita chitributary chienda nekunekuku votondodzvara mabagwe pakati pachoni tikati hino kana mvura ikawanda mabagwe acho haindi here ndona sekutoti mabagwe anenge anotonetsawo kuno asi vanombomiramira saka ndakatoshamisika kutoti nzvimbo imwe handitika kune nzvimbo yekutoratidza kuti its evergreen seikoko kune Zambezi uko then kozita kuri very dry tichibva ipapo guys banana iro ndona ndandakuradza ndapuwa nemushe mari ndakwangwa yanezhara apa pasina kahwindo rekurasha ndasangana bepa kachirega ndisapa ndozorasha then iro ndo dhiringi rakatungwa nawashe akatiti ndane zhara kozi dadza kuma
4 ndobva ati sisa chindipaiwo $2 kana $1 nditenge ndikatoda kutenge chii muno muzhira vanhu vanga vakangomira pakati kadondo amene kuti pane munhu aifamba atengesa madrinks here I don't know ndeiyo ndochiona yakanzi concentrate ndakaita sada kuverenga kuti yakagadzirwa neunigreen kozi inenge iri yemango inenge ichisimira mango dzega dzega ndichitarisa kudaiwo ndiona yakanzi 100% concentrate ndikati aiso inenge yakaita zvinamonamo here ndikabva ndaitesta kekutanga yakandirambira kwete zvishoma mudumbu mangu muchibva mandomonyana ndikamborisiya ndikati airika kana ndobva ndamboti mvura ndobva ndambotsvaka mubheke mangu ndikarememba kuti aizve mune zvihwitsi ndobva ndambosvisvina zvihwitsi vanhu vajehovha ndakazoridzokera zvedhiringi riya handikurevera nhema ndikarikwekweta ndakaripedza rese kuti hwane nyaya yezhara ndadero pepe ndakazozvigokera moto muziso because ndanongoti ndikati gare ndoda kutoda kupi kulu ndikati gare ndotorwa kuda kuenda kutereti ndikati gare ndakamisa bhazi vanhu vajehovha ndikati handizviti futi puu ndokutanga nekupedzisira kufamba ndichimwa mazidhiringi mubhazi ina handimbosviziiti asi kuti nenyaya yezhara zvikaitika kureva kuti kubva musiwo ndakadzidzawo kuti mbuva yakakosha vanhu vajehovha zvine zvekare zvezvokunzi musafamba nembuva vana mai veripo vaibika raisi vachisa muzvigaba zvedovi nemuto wowosa muchigaba chedovi vava vasiri rongo vava vari correct nekuti kana yakuruma chaizvo hauzitasi kuti waisa mupunga muchigaba chedovi reka kuti waisa muto muchigaba chedovi zvinongorika zvichinaka vedu vatakagwadzwa nezhara musi uyu handidi kurevera nhema ndikati pabhodha pachoni pane panotengesewa here takasvika letika hakuna kana 1 watikaona nga wakutengesa ndikati ino kana dai ndangangonawo bhanana zvogona kundibatsira kana kuriwana bhanana handina kana kuriwana ndikati zvakaoma hazvo saka uko guys nani ndikati fambe ndobvunza mwana usimbotiravyira tasvika here vanhu vamwari ndandogwadziwa guys ndivati handigoni kuvata kuti ndidai handigoni kuvata andakarwadziwa vanhu vamwari yakazosvika nguva yekuti shangu dzanga ndakapfeka dzangu dzanga dzisati dzondigwadza ndova ndatora bepa rangu ndikati aiwa hauzoziviwo zvobuda mukati meshangu ndova ndatora bepa rangu ndobva ndadziputira mukati meplastiki inini ndandakapfeka masokisi amunoona hanangu anga katosimba yekuti antu ange kaltai ndakatonga tomaonawo maimanje saka apo zvihwitsi zvangu izvo ndo zvandanga ndichimunungira ndo pandachikudzai kuti ndandaita sarenda and give up towards the drink ndikambozvirevera nhema ukazoti inhema iwe ndakarishedemura saka apo wawatowa usiku apapo guys I think ndipo pandakazonomisa driver kuti ndakuvara takuda unomira pamwe zvikanzaiwo zvatingomiri pese because kunoku you never know unogona kubuda matsotsi mudondo modi moropewa ndopatikada kumisa ndobva watozona mumina mwangu vana vaipinda mudondo ndobva tatizonomirira mberi pakaipa ndikati ona bhazi rese chikaka vanhu vanga vachizodai so apo ndatasvika bhodha resaidi rekumozambiki kuti tichinopinda kupi kuMalawi I was like yeah finally the Lord have done finally ndandogwadziwa zvevanhu vamwari ndandohwa kuti ndarohwa kumusana kwangu ndandohwa kuti ndobaiwa majekiseni musana wese nemuviri wese nehuro iyi ndikati tosvika nguvai ndakagwadziwa kubva washishere 7 kusvika kumanheru apa tongathingi dzadza kuma8 patakasvika kubhodha iri from there ndichizoenda kusaidi kuMalawi guys bhodha rekuMalawi rakanaka ipapapo futi ndakatozombotsakuka ngamboti kana ini matiri kanzi batiri rekupinda uko vamwe vakanditanzi unobhadhara 500 kwacha kupindamo ndikati makwacha acho nemawanepi kavanhu vakanga kungoendawo muzvitondo zvavakaona ipapo titoti apa pakaipa gazi handimwizve dhiringiri yamundione pu I will never do that again I will never again repeat that thing iro ibhodha randiri kuenda rekuMalawi ro guys saka ndangotorawo zvokubiridzira kungoti ndipindepo guys bhodha rekuMalawi rakandionesa nhamo I'm telling you ndakafurufushwa guys ndandisina address I forgot the address yepanhu particular say actually ndasina kukumbira kuvhunza address ndakasvika pakunzi ndipe WhatsApp number tione agofusukura ndandizoti aihwisa here kuti izvizvi mukati memessage mangu but aiwa nekubhodha kuMalawi vanobvunzisisa and they are very strict handidi kunyeberai vakatanga kubvunza kuti ye kuenda kupi undiani wako vari kuvhizitira tsone message dzacho dzokutaura kuti mukuvhizitira aisumi kuti namba yacho ndeyekunyika yakati ndikati yes izviri apapa agoscrolla zvikanzi ndada kutokusunga because iwewe hautoziva kuti zviri kufamba sei kwauri kuenda ukuzive because tida kuzoti kwamwe koko ukabhara mhosva tinokuzoziva pekutsvagira kana kokubatira mina am confused I almost cried guys ndikati mhepo dzasimuka ndopaya pandikuudzai kuti mwe gwendo taurai wadzoka ndo zvazvizvi because nguva kuti maiwe kani ndechandakaundira vanhu paindaneti kuti ndiri kuinda kuJehovha musiki wedenga ndofa hangu here Jehovha ndodzokera wariko zvoderepi hamunozviona manje that's the reason why ndisingazotauri ndisati ndasimuka ndotaura ndasvika
ndozvandinoita. So apo tata kutosvika kuLilongwe, malaisi eLilongwe aya mukona. So ndakamboda kuvatavata ndikati anoreganisa vati chirega ndese ndigadzire ndiinde because vakanditi hanzi it's 1 hour from the border. Chetatosvika, I was very excited ndikati yeah finally takunda kuninozora. Tikazosvika kuLilongwe kuya ndinga tikasvika kuma 10 ndopa tikasvika. Tasvika tikabva tatotogwa netaxi, vanhu vachitaura nechirudzi chavo. Guys, I want to thank conductor webhazi iroro ndokuti ndo vaifona vachita sei zvose kusvika tapuwa taxi yedu kusvika tasvika kumba. So apo tatatopinda mutaxi yedu yatatahairwa unzi tive kumba. Apa takona malaitsi tino maiwe makanaka ndikubva ndatanga kubhiga chiti kati malawi makanaka kana mukudzi haiwa sister manheru chete maybe masikati muchatoona zvikatosiyana. Ndikati haiwa kwakandinakira ini ndatokuchiva I want to get married in Malawi. Fantasy. Hamozviona manje pari. Anyway, ndizvozvo guys, that was my trip kusvika tasvika. I think ndikapedza this clip voice over yangu yapera because nenda kuchitanga kuti ndakuradza mavhidhiyo ndasvika achiita sei tasangana nagogo. She was very happy pavakationa. Ini ndiso takafamba zvakanaka tichizosvika paya because tasina malaini, tasina kana wifi. Zvosvika kumba ndopa takazobatana navanhu kumazato kuma 11 kuti tazosvika. Noshena kubvunza kuti mazosvika here, mazofamba sei? Asi kana thank you very much Notion ndokuva consent sure takafamba kwazvo. Ndakaona mameseji evanhu vazhinji vachitaura zvezvirimwa. Guys, I'll be back this coming week. Ndienda to kuZimbabwe. Vari kuzviziva vakata matransaction avo. Ndakaziva kunoku ndichimanya nenyaya yekuti handisingazivo maprograms takafamba anofamba sei in terms of transport, but next week chinenge tadzoka. Vanhu vese vane zvinhu zvavo zvandina zvokumba ndochitanga kukupai zvinhu zvenyu ndichindawo futi kubasa tingodero ndo zviripo izvozvo. Saka ndine chingokuupdate time nemuchiona everything zvichaitika kuno kuMalawi. Enjoy with me guys. Handi munozviona. Thank you very much nesupport yenyu. Handidi kundeverai nhema. Ngadei pasina imi ngadei zvepamwe ndisiri kuMalawi kunoku. Ngadei pasina imi ngadei zvindisina kufambawo neGrace ndimi nekuti minamato yenyu yamakanditira kare iyoyo inongoshanda up now iri kundishandira. Uyezve thank you very much nekuvimba kuti isusu tinogona kuitirawo zvinhu zviri nanewo zvinotifadzawo izvozvo nezita raJesu. Neimagine kuti unga uri wesuriwo asi wombo upgradewa naMwari. Apa ndanda kutongonakirwa nemalights anga akabaka mumashopping malls tichitoenda kwataitoenda nanani kuti tichisvika. I think apo tatasvika kumba. Saka papa ndobada kuradza ndisina mavoice over.